vanhu voti zvaita manje apa unodza kuti aiwa Idi Mnangagwa uchibvuma achiti aiwa kana timu yangu ichinge yapera aiwa chastepa down, aiwa ndosira munhu anodiwa nevanhu kuti apinde pachigaro. Aiwa muri Zimbabwe zvangatombomira mushe. Sanopinda mumashoko sekubuda kwaita munhu womuzvara nhasi pano paJolas doti bva subscribe like utina on the bell icon. Ndi vanonyora achiti iwe wazvinzwa here zvaitika pano mushure mekunge vanozomchamisa vataura zvakataurwa nezuro. Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vazivisa kuti vachabvuma kusiya chigaro kana timu yavo yapera. Aya mashoko anokatyamadza vakawanda sezvo paita mutauro wekuti ndiani achatora chigaro chemutungamiri wenyika. Chiziviso ichi chamutsa mibvunzo yakawanda pamusoro peramangwana reZimbabwe uye kuti shanduko yeutungamiri iyi ingarevei munyika. Saka ndo mashoko abuda pana vachiona kuti aiwa Idi Mnangagwa anonzi aiwa azobvuma. Sezvamungoziva vanhu vaiti pane vanhu vari kukamenera Idi vachiti aiwa 2030 Idi anenge aripo, nyangwe Idi yake mumasoro umo anga akamboti aiwa indotedzera mutemo, asi uri kunzi aiwa azonyatsa kuda pachena akati aiwa inangu ndichastepa down kana temu ichinge yapera. Saka panapa ndo pari kunetsa vanhu vachiti aiwa saka achazosira ani, noda kwekuti aiwa kune kutaura, kune mafunga kune kunetsana kuri kuitika mubato reZANU-PF. Saka chimbotiudzei mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penhau iyi, vanhu munoda ani? Pindai mucomment section medu, musangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.